mweya wakachena mundikombolerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu watese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Kwazwai vana vaMwari, ndinokuchingamidzai mose muzita raJesu muponesi wedu. Ndinokuchingamidzai kuservice ino yatakupinda mairi. Dai Mwari wekudenga akukomborerai akuitirai zvakanaka. I hope and pray you are safe with your families kwamuri kwese kwese. Regai tipinde munguva yekunamata tisati tavhura vhesi redu rekutanga panyaya yatinayo mukati meservice ino. Ngatinamatei. Baba vari kudenga muzita raJesu, tinokumbira mweya wenyu mutsvene kuti utibatsire kurapanura chirahwe cheshoko renyu kuti vazhinji tigogona kuponeswa kana richinge ranzwisisika. Tinokutendai nokuti tinoziva kuti muchava nesu muzita raJesu. Amen and amen. Toda kutenda ndisingapambadzi nguva musoro wedu wenyaya watiri kufamba nawo mukati menguva dzino uri kutiwo nzara yako ndeyei, nzara yako ndeyei. Unogona kuutiwo zvekare ngwarira nzara yako, ngwarira nzara yako, ngwarira nzara yako. Regai timhanye toda kuverenga kubva mubhuku raMateo, Mateo chapter 4 ndo pane launching pad yedu, ndo patiri kutanga tiri pana Mateo chapter 4 pa verse ya 1. Ndichaverenga ndichishandisa bhaibheri rechikaranga. Mateo chapter 4 verse ya 1. Zvino Jesu wakatungamirirwa nomweya kurenje kuzoidzwa naDiablos. Verse number 2. Wakati azvinyima zvokudya mazuva ana 40 nousiku kuna 40 akabva oziya. Verse number 3. Zvino mwidzi akauya kwaari akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari taura kuti mabwe awa zvive zvingwa. Verse number 4. Asi wakapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu haangararami nechingwa badzi, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo waMwari. Ndafarira verse 8 zvekare, nokuti tichada kuitarisa. Inobva yati Diablos akamisazve pagomo refu refu, akamuratidza ushe hwose hwenyika nokubwinya kwavo. Verse 9. Akati kwaari, izvi zvose ndichakupa kana ukawira pasi ukandinamata. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Kana tichienda pana Mateo chapter 4, tiri kusangana nashe vedu Jesu Kristo vachangobva kubhabhatidzwa. Ukaverenga mavhesi echipamusoro, vari kubva kurubhabhatidzo. Vari kubva kurubhabhatidzo, vari kubva vakananga kurenje romiedzo, kana kuti the wilderness of temptation. Inyai
inyaya yatinoverenga nguva zhinji, inyaya yatinotoziva nguva zhinji, yatoda kutarisa mangwananano. Ndinovimba Mwari vachitibatsira, tichabatsirika nemhuri dzedu kwatiri ikoko mukati mesevhisi ino. Regai tiende pavhesi number 1. Zvino Jesu ari kunzi wakatungamirirwa nomweya kuenda kurenje kunoidzwa naSatani. Ndandiri kuverenga vhesi iri ndikaona sekunge ndo patinenge tinogona kunge tiri kuti tsaudzirei nemhaka yekuti chiKristu kutsika matsiko akatsikwa naJesu, chiKristu kufamba samafambiro akaita Jesu Kristu. Saka Bhaibheri riri kuti panapa iye Jesu mwanakomana waMwari ari kunzi akatungamirirwa nemweya kuenda kurenje. By the way, regai ndipanda kurumbidza kuisa pachena kuti munhu wese ane chinomutungamirira, either mweya mutsvene kana kuti mweya mutsvina. We are all led either by the Spirit of God or by the spirit of the evil one. Saka Jesu ari kunzi panapa akatungamirirwa nemweya mutsvene. Regai nditaure kwamuri vanhu vaMwari, our urgent need in our generation is not money. Our urgent need mukati mesangano is not machinery. Our urgent need are people, are men and women who are led by the Spirit of God. Ndo vanhu vari kudiwa naMwari, ndo vanhu vanogona kushandiswa naMwari vakaita zvikuru. Regai ndikuudze vanhu vaMwari, vanhu vaMwari vachishandiswa naMwari vanogona kuita zvinhu zvikuru, mweya mutsvene uchitungamirira. Saka panapa Jesu ari kunzi akatungamirirwa nemweya mutsvene. Ndauya kuzokuudzai pasevhisi inoi kuti pari kutsvakwa varume namadzimai navana, mayouth namapathfinder vanotungamirirwa nemweya waMwari, those who plead in the closet, vanoenda pamunamato vachikumbira a daily baptism of the Holy Spirit. No vari kutsvakwa naMwari, ende vanhu vakadaro they will achieve many things. Rangarirai zvakaitika paPentecost, mweya mutsvene wadzika. As men were led by the Spirit, vhangeri rakaenda kure, zvizhinji zvakaachivhwa vanhu vachitungamirirwa nemweya mutsvene. Regai nditi kwamuri, sangano raMwari kana chiKristu hachigoneki pasina mweya mutsvene. chiKristu becomes boring without the Spirit of God. chiKristu becomes frustrating without the Spirit of God. chiKristu becomes dead. Chinobva chafa, chinobva chava lifeless pasina mweya mutsvene. chiKristu chinofanira kutungamirirwa nemweya mutsvene, so that our singing becomes a function of the Holy Spirit. Our preaching becomes a function of the Holy Spirit. Zvatinoita zvose misangano yedu zvine chekuita nekunamata kana zvikava a function of the Holy Spirit, I can tell you friends, we can achieve much. We can achieve much. Ndosaka Paul achiti avo vanotungamirirwa nemweya ndivo vana vaMwari. We need the Holy Spirit, my friends. Tinoda mweya mutsvene kuti utitungamirire. chiKristu chisingatungamirirwi nemweya mutsvene, ndopaya patinotsanangura mavara echirungu anotiwo inobva yaita code formalism. Ndopanobva more like legalism. chiKristu chinorwadza, chinobhohwa, chinosvota, chakadhakwa. chiKristu chisina leadership yemweya mutsvene. Saka Jesu ari kunzi mweya uri pamberi, iye ari pamashure. Kwete iye ari pamberi, mweya uri kumashure. But Jesu ari pamberi, mweya uri pamberi, Jesu ari kumashure, achitungamirirwa nemweya waMwari kuenda kurenje. Saka Jesu anotisira example. Hakuna chiKristu chinogoneka pasina kutungamirirwa nemweya. Ritenderei vanhu vaMwari, ndoda kuti muimagine, hama dzinodikanwa, vana baba nana mai, a society yevanhu vanotungamirirwa nemweya mutsvene. Imagine a society, church yevanhu vanotungamirirwa nemweya mutsvene. Imagine baba vachitungamirirwa nemweya mutsvene, mai vachitungamirirwa nemweya mutsvene, mwana achitungamirirwa nemweya mutsvene. Bhaibheri rinotipa maexamples evanhu vakadaro. Bhaibheri rinotiudza kuti Zakaria naElizabeth vari vaviri vatinge vakarurama vose, vachitungamirirwa nemweya. Baba vachitungamirirwa nemweya, mai vachitungamirirwa nemweya, mwana wavo wakaita Johani akazara nemweya mutsvene. It's very possible kuti mene mhuri inotungamirirwa nemweya mutsvene. Saka we find, saka ndiri kuti kwamuri hama dzinodikanwa, hakuna chiKristu hachigoneki. Teta kutochirarama panyama kana mweya mutsvene usina kutitungamirira. Regai tite reconstruct this verse. Ntenderei hama dzinodikanwa,
kuita seungendonyora rangu bhaibheri tichinakirwa tese pashoko raMwari. Vhesi riri kuti zvino Jesu wakatungamirirwa nomweya kurenje kuzoidzwa nadhiabhorosi. Rikatiisa mavara edu ipapapo taigona kuti zvino Elda Mulambo vakatungamirirwa nemweya vachienda kubasa. Imagine kubasa kwacho kwaive kubasa kwakadii. Imagine Sister Patricia vakatungamirirwa nemweya vachienda kubasa. Imagine Mainingi vakatungamirirwa nemweya vari pamba. Imagine what a society it was going to be if we were all led by the Spirit of God. Mwari ari kutsvaga vanhu who will submit, who will plead in the closet, vachikumbira mweya mutsvene. Actually, munyori achinyora, murandakadzi achinyora mubhuku rake rinonzi Counsels of the Church, patopic yekanzi Holy Spirit, zvikanzi kazhinji reason why tisingaoni zvino zviri kuitwa nemweya mutsvene pakati pedu inyaya yekuti the Holy Spirit is less appreciated namaKristu. We should cry, we should plead. And then Mwari is ready to give the Holy Spirit to each and every one anochemera mweya mutsvene. Imboimagina mumba menyu isai mazita enyu pavhesi iri mumbotaura handizivi pamwe ndekwa Elda Musindo, pamwe ndekwa Elda handizivi ndekupi kwamuri, isai mazita enyu ipapapo muverenge muchitungamirirwa nemweya every day. You were going to achieve much. Saka Jesu akatungamirirwa nemweya achienda kurenje. Saka Jesu paari kupinda murenje ari kuenda ari mumatsiko aAdhamu wechipiri. Rangarirai kuti Adhamu wokutanga akakundikana. Muedzo wakauya naSatani kuna Adhamu wokutanga wanga uri muedzo wezvepasi pemhino, wanga uri muedzo wezvekudya. Saka second Adam ari kunopinda zvekare. Satani ari kuuya netemptation yakashandiswa kuna tateguru vedu Adam. Akakundikana Adam nemudzimai wake. Ndo same temptation yataakuona panapa achiunza kuna Jesu ari kumira as the second Adam. Ndayozokutaurira hama dzodikamwa, ndoda kuti muzive chinhu ichi. Kazhinji Satani anoshandisa chivi chimwe chete kuparadza mhuri. Akauya kuna Adamu nezvekudya, adzoka kuna Adhamu wechipiri muzvekudya. Ndoda kuti uzive kuti ukaona wagona kukurira zvivi zvakadonedza sekuru vasekuru zvinonetsa mumhuri kuna baba munini nana baba mukuru nana tete, kazhinji diablos anoshandisa a common sin in a family. Saka ukaona wakudonha unoziva zvinogona kuitika kuti unogona kudonha gomba rakadonha baba vako. Unoziva kana nyaya mumhuri menyu kazhinji ukada kutarisa baba munini vane vakadzi vatatu, ukaona vamwe bamukuru vane vakadzi vane masmall house, ukaona kazhinji uziva kuti dambudziko rangu kwariri kumadzimai. Ukangoona zvangodaro kazhinji Satani anoshandisa the same sin nokuti zvinenge zvorana in the blood of the family. Anoshandisa chivi chimwe chete kuda kudonhedza mhuri. Rega nditi kwauri amenodikamwa, let me make a submission. Nditi kwauri, ukaona wagona kukunda chivi chakanetsa dzinza rekwenyu, mukana wako ruponeso uri padhuze. Kazhinji diablos anoshandisa usually is the same weapon in the family. Kashomawo zvogona kuzoitika pana vamwe vanomanufacture zvivi zvinambobvira zvaonekwa mukati memhuri, zvogona kuitika. Asi kazhinji miedzo yake iri kuuya nezvaakambodonhedza mumwe wemhuri yekwenyu. Saka ari kuuya kuna Jesu ari the second Adam, aine the same temptation yaakakunda nayo Adam, ndo yaari kudzokorodza panapa. Saka ngwarira chivi chakaitika, chivi chinoitika mukati memhuri yenyu. Pray to God kuti vakubatsire to overcome the common sins in the family. Kumbira simba kuna Mwari vakubatsire. Rega tifambe tione hama inodikamwa, musoro wedu wenyaya watiri kufamba nawo ndiwoyo. Ngwarira nzara yako. Nzara yako ndeyei. Rega ndingotaura zvishoma nditi nyika yataakurarama inoi has become like the wilderness of temptation yakapindwa namuponesi wedu Jesu Kristu. Satani ari busy, rega ndikutaurira hama dzodikamwa, kusvibisa environment, pollution, ari kupolluta environment yavatsvene, ari kuita make sure kuti paTV asvibisa, mumabhuku asvibisa, muzvikoro asvibisa. The devil is tainting, is polluting with evil spirits, ari kusvibisa zvose. Saka this world has become like the wilderness of temptation. The devil actually uchiverenga murandakadzi achinyora mune rimwe bhuku anotiye
The agencies of evil are combining and consolidating for the last time. Zvinoti madhimoni ose vari kubatana achiungana vari pabasa rekuda kudonhedza maKristu. Saka tiri mukati mesango hama dzodikamwa. Nyika yatiri kurarama has become a wilderness of temptation. Nyika yatiri kurarama yafanana nerenje romuedzo. Ndikandikuudze kuti the devil has become extraordinary. And you cannot afford to be ordinary when the devil has become extraordinary. An extraordinary devil requires an extraordinary Christian. Hallelujah to someone. I hope and pray. Sometimes you are too ordinary, my sister. The way you pray, you are too ordinary. The way you study your Bible, you are too ordinary. The devil has become extraordinary. And it requires a Christian to be extraordinary to match. Because unezi, ukada zvekutamba, unodonedzwa zviri nyore. Unodonedzeka zviri nyore. Diablo saasi kutamba. Don't be an ordinary Christian. My mother, don't be an ordinary Christian. Your prayer life must not be ordinary. Your study of the Bible must not be ordinary. Your interest in the things of God must not be ordinary. How you share Christ in the marketplace must not be ordinary. The devil has become extraordinary. Simukai, mukai matendi, mukai maKristu. We are in a war. Trimkat mehondo. Saka Jesu apinda mrenje pana. Satani wauya nemiedzo yake. Pataikura isusu, ndicharangarira pataikura taita tsika yekuteya shiri neurimbo. I know kuti masalad ari pakati pedu, you may not know kuti chii chinonzi urimbo. Yeah, it's a sticky substance, just like a bubble gum like. Yataishandisa tichisa pamuti, so to raw on pamuti, titeya shiri. Kazhinji shiri dzataiteya isusu twatuti shiri tudiki. Wangoti tungozha tumajesa ya zviya zvokumusha zviya. Kana wateya urimbo wako mumuti, kazhinji paigona kuya shiri dzine simba, wanga usingawanzobate njiva neurimbo. Yaiti ikasvika ikamhara, so panoda kuti iti papara ibve, so nemhaka yesimba rinowanikwa munjiva yaigona kukunda yobva yabva paurimbo wako. Even ukafara ukaona waiti dzingoona paurimbo pako pamhara njiva, paunoti speed kunokwira muti ona njiva bru yaenda. Ndiri kuti kudii kwauri hama inodikamwa, unofanira kusimba. You must become extraordinary to the devil. Unofanira kurema zauti miedzo yake chiro akateya urimbo kuna secretary ndomiri urimbo hwake, chiro akateya urimbo kuchikoro, chiro akateya unofanira kusvika uchimhara uchibhururuka. Nemhaka yei, your prayer life is not ordinary. Your study of the Bible is not ordinary. Come on, Christians, we should not be ordinary Christians at a time like this. We cannot afford to be ordinary Christians. We need to develop muscles. We need spiritual muscles. Hazina kukwana kujima, kujima tichita mamasuru. Hazina kukwana kwenda kuma-exercise every morning. It's not enough. We need to exercise the spiritual man. The spiritual man must develop muscles so that he will be able to overcome the evil one. I mourn, my brothers and sisters, we become too ordinary sometimes. I don't know your spirituality, but at times we are too ordinary. Too ordinary, my brother. Too ordinary. A part-time Christian cannot overcome a full-time devil. A part-time Christian can never overcome a full-time devil. We need to be crying in the closet. Our prayer life must improve. Our study of the Bible must improve. Our connection to Jesus must improve. In that way, we will be able to overcome the evil one. Musoredo nyaya msaukangamwa. Tikuti ngwarira nzara yako ndeyei. Saka takuile pa point yandoda panapa. Ndo paka zembera musoredo nyaya. Bible rinotiudza panapa pana Matthew chapter 4. Hanzi wakati azvinyima zvokudya mazuva ana 40 nousiku huna 40 akabva oziya. Zvinomidza akauya kwaari akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, taura kuti mabwe awa zvive zvingwa. Hallelujah.
Jesu akanga ane nzara. Jesu akanga atsanya kwenguva yakareba. So what is very normal ndezvekuti kana ukatsanya kwenguva yakareba unoita nzara. So Jesu anga aneta. Ane nzara 40 days and 40 nights. Ndobva Satani auya kwaari. Ndibatsirei kunzwa vateereri. Ndibatsirei ndopane pfungwa yedu ipapapa hombe yatoda kuzembera paini. Ndobva auya kwaari. Zvikanzi kudii? Zvikanzi kana iwe uri mwanakomana waMwari, chinja mabwe zviite zvingwa. Hatisina nguva yekutarisa the conditional statement if vana kuti if iro asi ndoda kuti kwamuri uzive kuti munhu wese ane nzara yake. Jesu anga ane nzara yekuti anga atsanya, saka anga ane nzara yechikafu. Asi iwewe une nzara yako. Handizivi kuti nzara yako ndeyei mangwanani. Nzara yako ndeyei? Imbobvunza wakagarisana naye mumba imomo kuti nayo kana wari baba nzara yenyu ndeyei? Imbobvunza mudzimai wako nzara yako ndeyei? Imbobvunza mwana ari padhuze nemuyo kuti nzara yako ndeyei? Nokuti vamwe vane nzara yechikafu, vamwe vane nzara yemari. Nzara yako ndeyei? Tine nzara dzakasiyana siyana. Ende rege ndiye extende mubvunzo uyu. Nzara yako unoipedza sei? Uri kupedza nzara yako sei? Because Jesu ane nzara. Satan auya neanza yenzara yaJesu. Satan anoita kunge ane anza yenzara yamakristu. Anoita ane anza. Handizivi kuti nzara yako ndeyei. Handizivi amanodikamwa kuti nzara yako ndeyei. Handizivi kuti nzara yako ndeyei. Uye zvekare kuti uri kuipedza sei nzara iyoyo. The devil is giving a solution. And not uzive kana uri jaya, kana waita nzara yebonde, uzive kuti Satan une solution kuproblem iyoyo. Kana maita nzara yemari, musakanganwa, the devil has a solution to each and every problem inoitika panyika. By the way, ibasa ra Satan rekunza ma-problems kumakristu onyepera kupa solution. Ibasa rakero. Saka ari kuya kuna Jesu sekunge ane hanya naye. Ndotsumo dziya dzatakanzwa dziya dzinonzi dzachizvino kana makambodziwawo. Hanzi zvauya sei hanzi kubhinya kuperekedza mwana kukreshi. You know, of all the people, Satan ari kuita kunge ane hanya naJesu, ari kumupa solution kunzara. I don't know. This is a serious matter, my friends. Hamazodikamwa. Vamwe mabusiness edu atiri kuita. Takanga taita nzara yemari. Tikaita any business. Zvokuti business rako rikaitwa spiritual zooming nedenga. Denga rikaisa x-ray yepamweya pabusiness rako. Rinowanikwa rakafeila. Pane zvakawanda zvisina kuitwa zvakanaka. Paita nzara yemari. Diablo sakamutsa a solution. Inzara yako yemina inai. Maita nzara, makatora mudzimai wemumwe, pamwe pacho mukatora kana wanga wamai guru kana muzukuru mukavata naye. Muri kupedza nzara dzenyu sei maKristu? Muri kupedza nzara sei? Mwana ane hanya nemapedza unoita nzara yako. Jesu aigona kuchinja matombo aya kuti aite chingwa. But anopa anza ndoda pana. Regai tingoiverenga. In fact, regai tingodzoka pano zvinoti. Kana tichidzidza nekunzwisisa tinoziva kuti Jesu anga aine manature maviri. Anga aine divine nature, divinity yanga yakacombina nehumanity. These were mysteriously blended. Ndiri kutika humwari nehumunhu hwaive hwakabatanidzwa pamwe chete. Saka muedzo pauri kuuya kuna Jesu haasi kuedza humanity, nekuti hakuna humanity inochinja matombo. Hakuna munhu anozvigona izvozvo. Saka chii chiri kuedzwa nadiablos panapa? Ari kuedza divinity yaJesu. Ari kuti Jesu abuditse humwari hwake kusatisfya kanyake mhanga kasina basa. And by the way, dai Jesu akaita give in to this temptation, dai story of salvation yakafoira.
Saka aiedza second nature yaJesu, aiedza divinity yaJesu. And isusu nesuwo patinoedzwa nadiabhorosi ari kuedza the second nature yedu. Rangarira kusatauya kuna Jesu, pane zvataive kare. Ndo zvinonzi naDavid, mai vangu vakandigadzira, ndakaberekwa mubereko wezvakaipa. Pane the old self yedu. Saka pese panouya temptation, iri kuzama kuti old self wako abude pachena. Saka paipe paunounzirwa mudzimai asina kupfeka, zviri kunzi zviri kuzikanwa kuti wachisikwa chitsva zvekare zvapfuura. But Satan anoziva kuti pane the old self, anoziva kuti we have got a bent towards sin, an inclination. Takarerekera kuchitema, anozviziva. Saka miedzo yose inouya nadhiabhorosi ada kuti the old self, zvatiri kuti takatendeuka, zviite sekunge hatina kutendeuka. Anoda kuti zviite sekunge Mwari vari kunyepa kuti uyo akauya kuna Jesu, nyasha dzinoshanda. Ari kuti ala kuona kuti zveshuwa here, akatendeuka here. Saka all the times tiri kunzi zvataisiita kare zvibude pachena. Our second self, our old nature abude pachena. Ndanonzi no Paul, our old man. Jesu akapindura Satan statement atoda kutarisa panapa. Pana Matthew chapter 4, pavhesi ya4 zvikanzi munhu haangararame nechingwa badzi. Praise God, hallelujah. Asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo waMwari, munhu haararame namahusa badzi. Amen. Munhu haararame nesadza namachips nepizza badzi. Asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo waMwari. Zvinoti nzara yese inofanira kutanga inozadziswa sezvinodiwa naMwari. Kana waita nzara, your answer, your solution to the money problem, your business deals must be in line nezvinodiwa naMwari. Kana wati iwewe waakutsva, waane nzara uri muyouth, you must marry, because Bible rinongoti unotsva ngarore. Saka nzara inofanira kuzadziswa in the correct way. Uri kuzadzisa nzara nenzira kwayo. Jesu anoti munhu ararame nechingwa badzi. Handisi kuzozadzisa nekuchinja matombo. Asina shoko rimwe nerimwe rinobuda muromo waMwari. Ndoda kutaura nemaKristu mukati mesevhisi ino nditi kwamuri, shoko riri kuparidzwa. Pano paMandara shoko riri kuparidzwa. Mumaredhiyo akasiyana siyana tiri kuparidza shoko raMwari. But the problem iri kuita shoko ndo yakataurwa naJesu achipa mufananidzo wemudyari akadyara mbeu yake. Anoti dzimwe mbeu dzakawira paruware, dzimwe dzakawira panzira, dzimwe dzakawira muvhu rakanaka. Asi minzwa yakabuda ikachoka, kana kuti ikatadzisa kukura zvakanaka kwembesa. Dzimwe ndobva dzazowirawo pakanaka dzikava nezvibereko. Saka Jesu paari kuti munhu haararame nechingwa badzi, shoko pariri kuuya kumaKristu, imwe problem ndeyekuti pamwe pacho isu maKristu mwoyo yedu kana kuti pfungwa dzedu dzafanana neruware. Satan ari busy kuita make sure that your heart kana kuti pfungwa dzako dzafanana neruware. Chero shoko rikaparidzwa sei kuti no upombwe, no upombwe, wala hadi upombwe mauri pari kuuya mhodzi yeshoko, mwoyo wako waita seruware. Kune vamwe mwoyo yenyu yafanana nepanzira. Nemhaka yei diabhorosi he specializes in making sure that shoko parakandwa, paradyarwa matiri, risave nemidzi, risave nezvibereko, risave nemidzi, risave nezvibereko. Saka anozama kuita shoko raMwari nezvakasiyana siyana. Saka chaita kuti tizadzise nzara dzedu nenzira yese. Pamwe pacho mwoyo yedu yaruware. Mwoyo wako hausati waruware herewo, nokuti chero shoko rikadyarwa seed haigoni kumera paruware. Mwoyo wako hausati waruware. Ivhu ngoni mwoyo wakanaka, asi pari kubuda shoko richibuda richizama kuti rive nemidzi mauri. Problem iri kuitika ndeyekuti pane zvenyika ino zvakawandisa zviri kuita shoko raMwari, shoko raMwari, wotadza kuva nezvibereko, wotadza kuva nemidzi. Vakaropafadzwa vari kurarama mushoko rekuti pariri kudyarwa mukati meupenyu hwavo vari kufananidzwa, mwoyo yavo iri kufananidzwa nevhu rakaorera pari kukura shoko richikura. Saka Jesu ari kuti munhu ararame nechingwa badzi. Hama dzodikamwa, man does not live on bread alone. As I come to a conclusion, ndoda kuverenga vhesi ya8 ndobva ndaperera, ndobva ndanamata. Vhesi ya8 iri kuti panapa diabhorosi akamuisazve pagomo refu, akamuratidza ushe hwose hwenyika nokubwinya kwawo. Akati kwaari, izvi zvose ndichakupa kana ukawira pasi ukandinamata.
saka muri kuona here vateereri kuti miedzo iyi uyu pamuedzo wokupedzisira Satani anotora Jesu kwakumuratidza makingdoms kana kuti umambo makingdoms mazhinji kwakumuratidza zvikanzi iwewe ukapfugama ukandinamata ndichakupa zvose. It's very fun kuti Satani ari kuclaima ownership kune muridzi wezvinhu waari kuti amunamate ndiye akazvisika. That's a point for another day. But ndoti muziye sangana naMwari kuti itsika yaSatani yekuratidza vanhu zvinhu zvakasiyana siyana kuti vagogona kumunamata. Ukatarisa vanhu vanoromba vanotanga vamboratidziswa, vaoneswa zvakawanda wanda zvenyika, vaoneswa dzimba dzakanaka, vaoneswa mota dzakanaka, vaoneswa mabhizinesi ari kuflorisha, ovapa mhosva kuti wakapusa seusingagoni kuita savamwe, hauna njere wakapusa. In the process vamwe instead yekuti vashande neziya vanopedzisa varomba. Itsika yaSatani yekutanga aratidza. Hauna here zvawakaratidzwa zvavakutoda, but nzira yekuzviwana nayo isiri ndiyo inodiwa naMwari. Hapana here zvawakaratidzwa. Rega ndimbotaura nemajaya also as I come to an end. Makamboonera kuti iko zvino izvi munyika yatakurarama so Satana vanzvadzi dzedu idzi dzakuspecializa mukuratidza umambo so. Unoziva kuti iko zvino izvi ukatarisa kwane ma-extensions yekuchest kuno, kwane ma-extensions yekumashure, pese pauri kufamba unenge uchingoratidzwa. Vari kuspecializa nekuratidza so. Itsika yaSatani yekuratidza. Kana ukaratidzwa secretary ukaita zvekutamba, Mwari akasakurwira unokundikana, anoratidza zvinoyevedza meso. Kana apedza, what I can give you ndokupa. Saka Jesu aifanira kutanga atakura muchinjiko wake ozopiwa zvinhu zvose izvi. Rangarira kuti Jesu anga ozofa panyika. Kana afa aizopiwa makingdoms ose. Saka Satani ari kumuti jamba shortcut, piwa unogona kuwana nyika iyi simply nekundipfugamira. But Jesu ari kuti Jesu ndo zvaari kuramba. Thou shalt worship the only God. Unofana kunamata Mwari ari iye oga. Saka Jesu ari kuramba temptation yadiablos, amuratidza umambo. Handizivi kuti zvii zvawaratidzwa, my brother. Unoziva hanzvadzi yangu dzimwe nguva asati auya kuzoti I love you, unotanga wamboratidzwa Range Rover, wambooneswa umambo wezvaanazvo. Anotoziva kuti iweakness yavanhu. I don't know kuti zvii zvawakaratidzwa mubusiness, I don't know zvii zvawakaratidzwa muupenyu hwako, but itsika yadiablos. And again itsika yaMwari futi. Saka Satani ari kukopa, because rangarai kuti Moses akakwidzwa pagomo rePisga, ndobva aratidzwa Kenani, ndobva aratidzwa neKenani itsva ichauya, ndobva Moses azorora achiziva kuti achapinda muKenani ichauya. Saka Satani ari mubishi kuratidza zvepanyika ino, asi Mwari ari kuratidza zvekudenga. Saka ndizvo zvaunoda, Mwari ari kuratidza zvekudenga, Satani ari kuratidza zvepanyika. Kana uchida zvepano panyika, wakutongoperera pane zvepanyika ino. In other words, wakutora nzira dzaSatani kuti uzviwanire pfuma, uzviunganidzire zvinhu zvapanyika. Dzimwe nguva uzviwanire zvizhinji zvapanyika ino. Sometimes unenge wakuita giving, but Jesu anoramba. Anoti ininika ndichanamata Mwari woga. Nyika ino ndichaiwana via the cross, not via worshiping Satan. Rega ndikutaurira meno ikamwa, zviri nani kutambudzika panyika warwadziwa ukozonopinda kudenga. Zviri nani kushaiwa stand panyika ukozonowana stand kudenga. Zviri nani munhu waMwari kushaya bhero repaJapan, Nissan kana Toyota ukozokwanisa kupiwa mapapiro tasvika kudenga. Zviri nani munhu waMwari kushaya goridhe nendarama panyika ino, wozoriwana taponeswa. Hanzi nemumwe mutauri, taakufamba panzira yegoridhe, togara pamacheya egoridhe, tichirara pamibhedha yegoridhe, topfeka heti dzegoridhe, tichifamba panzira dzegoridhe, topfeka shangu dzegoridhe. I don't know vanhu vanenge vonakigwa nezvaMwari, but rega ndikuudze vanhu vaMwari, there is a better country somewhere yatinofanira kushuvira. Satani anoratidza zvenyika ino.
He specializes in giving people the blessings of this world. But these blessings of this world, unfortunately, they will not go into heaven. Adzipindi denga ndedzepanyika ino dzinosara dzichaparadzwa nemoto. Let me summarize amanondikamwa. Point number 1, we need to be led by the Spirit of God. Munhu wose amanondikamwa doti ushuva here mushuvire mubamenyi pamakagara muri mese zvibvunze mubvunzo unoti muri kutungamirwa nemweya here? Mweya ayo uri kutungamirirai? Mweya mutsvene here kana kuti mweya mutsvina? Bvunzai your Christianity. Are you ordinary or extraordinary? How is your prayer life? Is it ordinary or extraordinary? Are you being led by the Spirit of God? Is your preaching function of the Holy Spirit? Is your singing function of the Holy Spirit? Is your worship styles, are they functions of the Holy Spirit? Rangarira, ngwarira nzara yako. Ngwarira nzara yako. Ukasangwara nzara iyi ichakupinza mugehena, ngwarira nzara yako. Ngwarira nzara yako, Jesu anotiye munhu angararame nechingwa badzi. Let's copy from Jesus our Savior. Toda kutenda Mwari. I hope and pray varipo vabatsirika panguva dzino vanzwa Mwari achitaura kwavari. Vachagona kunongwarira nzara dzavo. Mwari anoda kuti titendeuke. Unogona kunge uchizadzisa nzara dzako nenzira isiriyo. Vamwe vanga vari muprimarital sex. Vamwe vanga vari mumadhiri asingaite. Vamwe vanga vari I don't know mune zvaunga uri uchiwana mari muri chirarama but uri mbavha usiri munhu waMwari kunyange kuchechi uchinzori munhu waMwari. Ndoda kuti utendeuke mukana uyu. Kuuya kwe-broadcast yeshoko paMandara kukoka iwe kuti uye kuriponesa. Kukubatsira kuti uzive kuti kune chinonzi confession chekuti ukareurira zvivi zvako Jesu anokuregerera. Achiri mubusiness iroro rekuregerera vatadzi. Ndoraari kuita kubva 1844 kuti vese vanenge vareurira zvivi vanopiwa mukana zvekare. Nzara yako uri kuipedza nei? Muri kumboipedza nei? Muri kupedza nzara sei? Regai ndinamata. I hope and pray uchanofungisisa mapedzero enzara yako. Kubva nhasi uchashandura mararamiro ako. Ngatinamatei. Baba vari kudenga tinokutendai. Maita ine shoko renyu iro rinotipa simba, rinotipa chenjedzo nekuti vhundutsa kuti titize kuchitema, nekutipa tariro yenyika itsva ichauya pamuchauya yemuJesu. Chivai nevanakomana nevanasikana venyu vanzwa shoko iri Mwari, vabatsirei mumwe nemumwe abatsirike agogona kurarama achikufadzai pakurarama kwake. Kana izvi zvaitika Mwari, tine shungu yekuti mazita edu arejestwe mubhuku roupenyu. Tinokutendai, chivai nesu kubva zvino nekusingaperi. Amen. Ndakarwadziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandifuwira pasi. Ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve. Andiburitsa mumatope, andinisa ini padomwa, nasiya ndipariyo mumoyo rekukudza. Haleluya. Andinisa padombo pedyo naye, matsiko angu asimbiswa pano. Andizongoputike ndiri pano, ndomirira ndizopfeka chiremba. Andiburitsa mumatope, andinisa ini padomwa, nasiya ndipariyo mumoyo rekukudza. Haleluya. Andipariyo rutsva rwerukudzo, ndoruimba usiku nesikati. Moyo wangu wazara nerufaro, ndichazokudza mununuri wangu. Jehovha
ini paromo nasi andi pario umoyo wekukuza haleluya ndichaimba tsitsi dzake kuneni zvene kunaka kwake kunevese ndichazoimba ruponeso kwese akara vese vasimbire Mwari ndichaimba tsitsi dzake kuneni zvene kunaka kwake kunevese ndichazoimba ruponeso kwese akara vese vasimbire Mwari andiburitsa mumatope andimisa ini parombo nasi andipario mumoyo wekukuza haleluya andiburitsa mumatope andimisa ini paromo nasi andipario mumoyo wekukuza haleluya nasi andipario mumoyo wekukuza haleluya